This is the practice question we want to do. Question yatoda kuita iri kubatanidza ma-simultaneous equations nema-indices. Saka we are going to be applying laws of indices. Question yedu, find x and y if 3 to the power 2x minus y is equal to 1 and 16 to the power x over 4 is equal to 8 to the power 3x minus y. Before we get into it, may you please consider subscribing and following. So itinoita say, we write down our equations. 3 to the power 2x minus y is equal to 1. Then panapa, tonyora futichi, 16 to the x over 4 is equal to 8 to the 3x minus y. This is equation 1. This is equation 2. So zvandokurudzira pano ndezvokuti mutange manyora kuti consider 1. Consider equation 1 modai so. Toda kutanga tasimplify equation 1. Kudawo kuti tikuda kuibvisa kuma-indices tichiisa kuma-linear equations. Saka tinozviita sei? Panapa tichati 3 to the power 2x minus y is equal to. Tiri kuda kunyora 1 in terms of 3. And we know kuti 3 to the power 0 is equal to 1. Because according to the laws of indices, any number to the power 0 is equal to 1. You understand? So 3 to the power 2x minus y is equal to 3 to the power 0. But kana tafananidza mabhesi anaya, kureva kuti panapa pana 3, apa pana 3, tinokwanisa zvakare kufananidza mapowers, kureva kuti 2x minus y inova equal to 0. Iyi ndo yava equation 1 yedu. Like that. You see? Ndo zvatinoita. Then pasi panapa takuti consider, takuda kusimplify equation 2. Now consider equation 2 pano. And iyo yakanyorwa yakati 16 to the x over 4 is equal to 8 to the 3x minus y. Ando manyorwa yakaitwa. Saka pakuisimplify, tinotanga tadhila nekuside kunoku. Let us express 16 in terms of 4. Anova 4 squared, like this, to the power x over 4. This is equal to 8 to the power 3x minus y. 4 squared and 16. So tango replace 16 na 4 squared. But it has selected 4 because we want to express 16 in terms of chi, in terms of 4. You see? Then panapa inova 4 to the power 2x over 4. This is equal to 8 to the power 3x minus y. Panapa ndikuda kuchallenge a common mistake inowanzo kuita ma-students. Kuti vanouya voti 4 into 4 panapa ndi 1. Hazvishande seizvozvo, hazvishande seizvozvo, hazvishande seizvozvo. Ndadzokorodza katatu kuti zvisimbe mamuri. Hakuna maths dzakadaro. Saka kana tiri pano tinozvisolva sei? Tinoshandisa ma-laws of indices. We have been told kuti 4 to the power 2x inoishi. And 2x taiwana from multiplying powers. I hope you understand this law again. Because iri over 4, zvongoreva kuti it's 4 to the 2x minus 1. This is equal to 8 to the power 3x minus y. And the reason yatati minus 1, inauye kuti panapa we are basically saying anatina a to the power b over a. We know that this is a to the power b dividing a, which is equal to a to the power b minus 1, because a we got to the power 1. Ndo zvangu apply panapa. Mazona? Saka ndo zvatikuda kuita. Okay. So tadaro manje tinenge takuita sei? Tinenge takuti tainyora yakadai. Takuda kuwana ukama between 4 na 8. We cannot express 8 in terms of 4.
and but we can express both 4 na 8 in terms of 2. Saka tikada kuexpressa 4 in terms of 2 inova chi 2 squared inoramba iri to the power chi 2x minus 1 panapa. This is equal to, then 8 inova chi 2 times 24, 4 times 28, saka 2 to the power 3 panapa yoramba iri to the power 3x minus y. Anditika? Then kana yadai so manje tinenge takuiita sei? Tinenge takuti 2 to the power 2 ish. Remember that my powers edu anofanira kumultiply. Ende kana chimultiply a number into an expression toita kuti 2 inoi times 2x minus 1 like that. This is equal to 2 to the power 3 dot 3x minus y like that. Meno kuti zvaoneka here. Saka 2 ya multiplier chi bracket ra 2x minus 1, 3 ka multiplier bracket ra 3x minus y like that. But taona kuti tafananidza mabase edu kureva kuti kunokona 2 kunokona 2, zvoreva kuti togona kufananidza mapowers edu kureva kuti 2 bracket 2x minus 1 ya equal to 3 bracket 3x minus y. So ngatinyore kunoku. Saka takuti chi 2 bracket 1 2x minus 1 iri equal to chi 2 bracket 1 3x minus y 3x minus y like that. Then tadai so tinenge takuti chi tinenge takungosimplify 2 times 2x removing brackets the 4x 2 times minus 1 the minus 2. This is equal to 2 times 3x the 6x 2 times minus y in the minus 2y. Then we collect like terms. More oftenly toda ngoisa zvinhu zvina x na y okuside 1. Saka kuno kuti chati 4x 6x oya uko kusvika minus 6x 2y minus 2y oya uko kusvika plus 2y. This is equal to minus 2 enda uko kusvika 2. 4x minus 6x the minus 2x, so we have minus 2x plus 2y is equal to 2. Ndiyo yava equation number 2. To make life easier for us, let us write equation 1 yedu 2x minus y is equal to 0. Mapaona into equation 1, and then equation 2 yedu teta kuti chi minus 2x plus 2y is equal to 2. Ndiyo equation number 2. So ndo atakuda kuchisolve. Saka apo we can solve it using 3 methods. I want to demonstrate using method yandoda kuti mnyanyo kubatisisa the method of equality. Ndopa inonyanyo kushanda. But this method of equality tinogona kubva tashandisa futi nechi. Tinogona kubva tashandisa tinoshandisa the method of equality. Togona kushandisa substitution, togona kushandisa elimination. Sandoda maita ari matatu pandichasimbisa equality. So equality maitiro atinoita, we can see kuti 2x minus y is equal to 0 and minus 2x plus 2y is equal to 2. We can see that. We want to make 2x subject of formula. Kureva kuti 2x apo inenge equal to y. It's y plus 0, satongonyora iri y. Into equation 1. Then panapa 2x, saka minus 2x no ya ukuita 2x. 2 uyu enda ukuita minus 2. Satita kuti 2x iri equal to chi 2y inoi minus 2, because 2 enda ukakaita minus 2 minus 2x akaenda ukakaita chi 2x. This is equation number 2. You see? Tada iso takuchishandisa transitivity dzatinoziva kuti 2x is equals to y, 2x is equal to y minus 2. Izvi zvakafanana kureva togona kufananidza zvazviri equal to. Saka therefore y iri equal to chi 2y minus 2 like that.
then let us solve apo. Zvongoreva izvo kuti -2 ikaenda kusvika iri 2 is equal to 2y yagara iriko, y ikaenda kusvika iri -y. Saka 2 is equal to 2y minus y then y. Therefore, y iri equal to chi? To 2. Zvatobuda izvi. And since taona kuti y iri equal to 2, takunoselecta either equation 1 or equation 2. I take equation 1 ndosubstituta y kuti ndonoti x ndeyani. Saka ndoenda kuti chi? 2x minus y is equals to 0 and ndiyo equation 1. Ndizvoka? So ndakureplace y na2 kureva kuti ndinge ya 2x minus 2 is equal to 0 minus 2 ikaenda uku 2x is equal to 2 ikadivide both sides na2 zvoreva kuti x inenge iri equal to chi? To 1. Saka let me just write here, therefore x iri equal to 1, y iri equal to 2. Ndoanza ndiri kuwana using the method of equality. So the method of equality yandaapply apa ndo my method 1, equality.